ndaneta nanhi kuti atara tara marara kuripa ofu nendongo yekutsvaira chaira chaira kuta marara ese marara acho akaoma aise mubhini tichinotozochenesa chigayo ichi akumusha tambo dzemagetsi getsi kaidzi haidzegenzi dzinongetsi dokunozoshanda nechichajechi chinogona kuzoita kadzinzi zvinoshanda kaidzi kana chinogona kuzochisonina pamabvarubvaru aya matrouse mabvarubvaru chibhutu chichazotsvaga mwana anokwana wechi hachina mboya nebvarukaba ichi ii ndoda soo yacho inai ha akanaka wani izvikuchiri izvi zvinongoshanda wani ichi padoo zvakundotsvagirwa chimwe chacho ichi nichisa padoo hai ichi zvisiri zvinoshanda zvikwawo izvizvi zvinogona kutoshanda zvagona zvichodiwa nechichi chaja ichichi aya mapepa aya ichi chirisiti chekare chi chehollywood a unogona kutonza unomweza kuti ndokahwina kamari esupape chehollywood and chichengete chirisiti chinoshanda ichi mwana anogona zvatidzangonyora nyora a unogona kushanda kuti mangwana mari acho andandatsvera zvazvine zvinongoshanda zvavo zvese wani heni zvirongedzezvi tonewo ichigaba ichi toni ndichekuzosa mafuta tichinda kana munhu ambomhani ndipe chigaba ichi tochida.